Mhuri yeZimbabwe, kusangana zvakare kwatiri kuita pano paZim News Live YTS. Pano pandinokupai ma-updates ese zviri kuitika munyika yedu munyika yeZimbabwe. Saka nai first time yako kuona ma-videos edu aya ndokamukana ndokupa kuti ubve wasubscribe, kulike pamwe nokutina on the bell icon. Torambotsvana ma-updates atinokupa pano paZim News Live YTS. Aiwa, mhuri yeZimbabwe, muzuva ranhasi tazoona kuti ZANU-PF yakuchiona kuti pashata manje, yakuchiona kuti zvogona kungodhakwa. Saka tikuona kuti panapa papeti yavo munhu vanoshandisa anozviti interim secretary general Sengezo Tshabangu auya achiblame vana NDOZVAPA achiti aiwa makabetreya Job Scholar, hamuna kwanisa kumubudisa muprison maangomusiya. Saka anibva posta picture yaJob Scholar nobva anyora kuti Job Scholar's release from prison requires a political approach, as I personally feel that he has been long betrayed by our so-called leadership and the burden lies in our hands. As the SG of the movement, I pledge to pursue ways of getting him released from prison. Watch the space. Saka ndo nyaya kutaurwa naSengezo Tshabangu achiti aiwa makakona kumubuditsa. Saka izvezvi ndautsvaka maways ekuti nomubuditsa sei muprison. Saka pane auya akapindura akati uchafa uchidyiwa nembwa. MNANGAGWA must bring back Gukura Hundi part 2. Ndemumwe wauya achipindura kune post yanga yakandwa naSengezo Tshabangu. Mumwe ndobva auya mupindura achiti haiwawo unogona kuti abusa since wakabvuma kushandiswa nawo zvakanaka kupwanya donzo reshanduko. Munobva auya akapindura akati aiwa tibvire mazofunga kuti kudiko nababa vako ED. Mumwe ndobva apindura achiti ndozvamaudzana nechikomba chako ED. Saka ndo maresponses auya achipindurwa nevanhu vachiti aiwa ndozvamawirirana kana ED kuti mauda kubuditsa Job Scholar, kwete kuti vanhu veTCC vakuna kumubuditsa. Saka ndo nyaya iripo yekuti takuona kuti ZANU-PF vana ED vanenge vakuona kuti pashata manje, zvinhu zvakuvaipira, vakuchida kubuditsa Job Scholar uyo anga akasungwa iye asina mhosva. Saka mhuri yeZimbabwe ndokamukana wandokupa kuti tibve matipa mafungiro enyu fuze rumina mucomment section medu muchitiudza kuti munoti kudii pamusoro penyaya iyi. Aiwa, muchisubscribe, kulike pamwe nekushare video rino. Tenda mhuri yeZimbabwe, tisangana video redu rinotevera.